Sesikhuluma wena madeke wani uthi ugazo baba umugelile umuyekhathi umastayila umabreezy umachi umazuda ya slow them bava gorolo look I definition take exclusive zimayekhathi ndakutsa kuti usaite magazi iko kwamutereko ndakutsa unoshayambereko sorry unoiwana kabereko kwande munhu wese ikoko ande ikoko kuna katso anorova streamers madizia zimayekhathi munhu wese ikoko ande munhu wese ikoko ande unorova smadilo iro remuzoro unotetsereka sewatakwa nedoro uchidazikati riya rekwanasa usazotanga kuisa magazi ikokono unatorova kana pangi iwe usazoibata changi kodanga mvura wasvika iko kumatumbe ipo pamapaipi iwe unobvunza kuti nechepapi pamutereko ndepapi munhu wese ikoko ande munhu wese ikoko ande ikoko kuna katso anorova streamers madizia zimayekhathi munhu wese ikoko ande munhu wese ikoko ande unorova smadilo iro remuzoro unotetsereka sewatakwa nedoro ucheda dress riya zikhathi riya rekwabresi ndakudza kuti kunyangwe rekwaliliweni uya wamunoti ka iye wisi kunyange zuda kuti ndabvunza chimudhara mazuda ndakudza unochiona chichipodapoda tarowa namotereko irozuda mazuda munhu wese ikoko ande munhu wese ikoko ande ikoko kuna katso anorova streamers madizia zimayekhathi munhu wese ikoko ande munhu wese ikoko ande unorova smadilo iro remuzoro unotetsereka sewatakwa nedoro uchange abhero wamunotishakata kwakatso tambo anokakata kunyange madzibaba arova zuda iwana katso wariona richipenya kuita kunengoda kunyange taigaro kana riya sikati rimwe riya ramunolaika makuda kuona kuti muchataika munhu wese ikoko ande munhu wese ikoko ande ikoko kuna katso anorova streamers madizia zimayekhathi munhu wese ikoko ande munhu wese ikoko ande unorova smadilo iro remuzoro unotetsereka sewatakwa nedoro uchidakati masmatika ikuna katso ikokoka unombara pa 0772 88 0752 izvi masaila kaizvi tinoita zvekuna maneglo kunyange chaigadondirekodhaka izvi zvanga chigerwa nechipapagadzo achirekodha chingoma kakuta munotibateko mbavha gololo yemakati Zim Daily Upload.